Mucharutsa baba. Kana uina bururu ari kudriver mota yakatengerwa naChivhayo, mutaurire kuti zvanzi naChiwenga, mucharutsa zvamuri kudya izvi. You will vomit up the morsel you have eaten and waste your compliments. The compliments you have been receiving all these days, you are a say urimbinga or mdara. They are going to go to waste. Pacharutsiwa zvekuti du paHarare. Nevamwe vanhu vanonzi havasati vamborutsa, vacharutsa wena. Things are going to get bad. They will vomit. This is my first prophecy for Zimbabwe. Hanzi naChiwenga, pacharutsiwa paHarare. Veringa here shona murando waMwari, tiri maziso kuti timashona. Vamwe vanonetseka. Dati nini paHarare pachaita sei? Pacharutswa. Mucharutsa zvenyu imbodyai. Nevamwe vanhu vanga vaine chimiro. What hurts me is that there are people who didn't need these cars, who are comfortable with their lives. They work hard to earn a decent, honest living. Yes. Their only mistake is they ate a morsel. They received a corrupted gift. And when the day of vomiting comes, your wife is going to ask you, why did you receive it? We didn't need this gift. Look at how you are vomiting now. Is that not your lung you have vomited there? Oh, okay, it's not your lung. We thank God. Charutsa usvika vanhu vakufunga kuti nechitaka chako chabuda. Mashoko aChiwenga aya abva muBhaibheri, Zvirevo chapter 23, kubva pavhesi ya1 kusvika pa8. Hanzi naMwari pacharutsiwa paHarare. Madzimai edu ari kufa paMbuyanianda maternity hospital. There is not enough midwives there. There is not enough beds for our pregnant sisters. There is not enough facilities there. Just add the amount of the value of each car that Chivhayo gave and ask those who are managing Parenyatwa Hospital, what could they have achieved with that money? Not as a donation by Chivhayo, because it's not his money. Just if when the government had allocated it to the Ministry of Health, procedurally, ask yourself, how many lives could we have saved? Therefore, thus says the Lord, pacharutsiwa paHarare. Saka tikada kuva honest, tinobvunza mubvunzo uri simple kuti japraiser munhu wekuti pakuimba kwaakaita akagona kuzvivakira imba, akagona kuzvitengera mota, vanhu vachienda kuchikoro chakanaka. Chauri kudira motikari from Chivhayo chii nhai japraiser? Chazvibvunza mubvunzo iyoyo because kwatiri kuenda uko hakuna kumira zvakanaka. Vamwe vanhu vanofungidzira kuti isusu kwedu kupenga kuramba takabatirira pashanduko ipapapo tisingatye tisingavhunduke. Anofungidzira kuti kupenga isusu takavharisirwa madhiri edu akawanda nevanhu simply because we supported change, but hatina kudzoka kumashure. Takaramba tichisupporta change because tiri kuziva maconsequences ekupinda machira nehurumende yakadai. Uchabvunzwa mubvunzo Enzo kuti kanjiva hakana here kukuponesawo kuti uzikanwewo uvewo palimelight. Kila T chaubvunzwa mubvunzo kuti aya naya fore haina kubatsira here iwo. Macheso chabvunzwa mubvunzo Baba Shero kuti naye Baba Shero maisakwanisa here imimi kuzvitengera motikari ko zvamaingovawo nemotikari 1. Madzibaba Nicholas Zakaria
kukumbira uku kunoparira. Mathias Mere uchati kudii iwewe Mathias Mere iwe? Zvamaimboti madzimambo ari kufamba netsoka, varanda vari pamabhiza. Dorcas neRazamoyo, ko zvataingokusapota music yako wani, muchati kudii mese imimi makatora imi? Dai zvaitorwa nemazivano ari kuZANU-PF maza youth asina pfungwa zvaiva nani. Nemiwo varume makatinyadzisa. Asi regai tione Mwari.